ndononga ifunga kuti pamwe patori nekaresi kari different kandonzi karesi kaalbinism kekutonzi albinism apa toisa varungu apa toisa mablacks apa toisa machina apa iwo machina kana uchinge uine chirwere chehiv une muzvezvi wasonambozvinzwa nyaya idzodzo dzekuti anzi wakarara nealbinism inobva yapera. Okay. Pamwe munekakiwa kamunako guys, tell us. Munondikuvadzisa wakomana pane kamwe futi kekuti kwanzi vanhu albinism they don't feel pain. You guys kakandiurayisa. I'll never forget that. There were 3 cyclists, right? Ndobva vati isitakanzwa kuti vanhu vakaita semamurwadziwe. Guys vakandikrasha nemabhasikoro vari 3 ndakarwadziwa. Ndakachema. I'll never forget that. Ndutaura chokwadi. Why would I lie about that? Hanzi vanhu albinism havarwadziwe. Ndikadhumwa ne3 mabhasikoro only God knows kuti ndiri pano sei ndisina kana vakomana indi mwana wabaguti kwakungozvimatatu ndambozonzwa pasipeshamu nekuzayo javaro yeke but then ukangomuka une tachu unoti ndakaroyewa bozi kuzayo javakadzidziswa kunzi fear not sin not saka manje varoyi kazhinji vacho vanoshandisa fear ukaona kuti unotya stereka vanokuita rafu ukana kuti unotya right. Hello guys, hello people, wagwan, welcome back again paUncensored podcast yatinge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Patinouya panapa tichida kudzidza nekuziya vanhu vazhinji patinouya panapa vanofunga kuti maybe tiripo pakutamba, but donhodzo repodcast ino ndekuti vanhu vadzidze nezvimwe zvizvonzi hazvitaurwe nezvimwe zvizvonzi zvinofiurwa panapa hatizvifiute. Saka nhasi ndina co-host wangu Shanti Pro. Shanti ndepi? Hello Sparks, uri sei? Uda sei? Ndiripo. Matauro ari kuita panenge adai kuda kutovhiringidza mageto youths mumacomment section. Yanga iri sei? Wakambono episode yatakapesa kuita wanga uripo kayo? Yanga tina Evangelica. Ndiripo, ndiri behind the scenes. Uchinyaranyara hako uri kuru. Kana pane kakavhoisi kamainzwa keingonyaranyara kari kuseri kuzo. Akazoti Sparks apa ndaita sei? Ndaita mudiki pana guest. But I'm happy kuti we are here. And I'm happy kuti we are here and Mwari achitichengeta. Muzora nhasi tiche magest atinawo. And magest atinawo nhasi I'm very happy kuti tichadzidza, tichaziya. Wanga vasingaziyewo about ona ndinawo vachakwanisa kudzidza nekuziya. Kusaidi kwandiri kunoko ndina Tashel. Ngonifunga ndichakangana zita rako. ndatosekerera Tashel wanga ndifunga ndichakangana zita rake, but zita rake rando aribate pamo. Then apapo tina Lodwin. Mr. President. Mukita sei? Aiwa abo ari sema works. So far so good. Anza utse vana kuti ndimi Mr. Albinism. Waziziye kama mageto youths. Regeti ngorangadza kuti as you said Nkom, inonzi Lodwin rimire, Mr. Albinism Zimbabwe. Uyezve ndiri SRC vice president at the University of Zimbabwe. University of Zimbabwe is course president. The list goes on. Tochingosiya mashoma iwaya. So I think abakam Tashel wangu nangoita se kutongozvintroduce ega kuti vanhu zipa kuna pane tumwe tisingaziye. I see. Okay, inindons Tashel Nikela, but people vanonyanyoshandisa kuti Nika. Saka vanondiziva ma-streets as Nika. I'm a model, I'm an actress. Yeah, that's me. I love models. They don't love you. Andisi type yako. They don't love you. Oh, by the way, I'm also an upcoming journalist. So yeah.
Saka hapana tichangosangana mujiraundi imomo. Totsvaga basa Amwe nditsvaga basa kapana I never know. Anotorisiya tichitongopedza ndova ndatongorisiya CV. Aiwa hapana chakashata. Right. Vanhu vazhinji havaziye kuti albinism chii. Sada kuti nhasi vaziye plus pane zvinhu zvakawanda zvatinonzwa zvichitaurwa mastatement mastreets umu. Saka nhasi kuti vachaona munhu panopedza kuona this video anofanira kunge ane understanding iri better than yanga inayo kumashure. Saka mubvunzo wangu wekutanga maybe mungade kuyatsotsanangurira vanhu ndeyekuti albinism chimbori chii neway yamakanzwisa nawo imimi. toitaona ladies rewondo Awa iwe wechimhanyi. Ichocho chimhanyi. tinotenda. Thank you so much for the opportunity. Thank you so much for giving us the platform. So albinism generally tingati it's a condition. Alright. As opposed kuzvimwe zvinofungwa nevanhu. Tononga ifunga kuti pamwe patori nekaresi kari different kanonzi karesi kaalbinism yekutonzi albinism apa toisa varungu apa toisa mablacks apa Toisa machina apa iwo machina anyways. But albinism is just a condition. Inouya it's actually it's a condition yekuti inyaya difference in gene ratinoti gene remelanin. Alright. Saka gene iroro ndo rinozoita kuti munhu anzi chi kana munhu mai vane gene raalbinism baba vane gene raalbinism zvikasangana ndo kuzoti chi pazvarwa mwana ane chi ane albinism. Saka tingoti albinism is a genetic condition. Alright. Ko pakasangana one munhu ane that condition mumwe asina chii chinoitika? Alright. So zvinoitika ndezvekuti ndambotaura kuti albinism is a genetic condition. So gene raalbinism tinoti inini I'm a pharmacy student by the way. University of Zimbabwe. So tinoti gene raalbinism riri recessive. By recessive muchishona tichiti harisi strong stereki handiti kana une gene raalbinism tikuti gene raalbinism igene rinoita kuti uve nechi either melanin handiti out there. So gene racho riri recessive. Saka inini ndagara nditori naro gene raalbinism handiti. Then ndobva ndasangana nashandi let's say kuti ane gene rechi so ndakutorera bhega. Inini I'm okay. We are cool. Are we not cool? Ndobva ndasangana nashandi handiti. Shandi ane gene racho futi raalbinism riri recessive. Tinogona kuita mwana anechi ane albinism. But asi kana shandi asina gene iroro at all completely nyangwe ini ndinaro it means kuti changova nevana vasina albinism. So that's why you see kuti mubereki anogona ane albinism baba vasina, mai anogona ane albinism baba vasina albinism, vana vese vakaita kunge vasina albinism nekuti gene albinism harisi strong stereki. Okay, so in other words you're saying kana gene albinism riri kumunhu wani hari affecte mwana? No, hari affecte mwana. For example indogona kunge nditori naro without knowing but ndakasangana nemunhu asina. Yes, kutiza ini. Okay, nasparks asina amuite mwana ane albinism. Okay. Well, asika ndinge ndinako takasangana togona kuita mwana ane albinism. Actually inini maparents angu inini ese vatema hapana ane albinism. Amini undinika kuti maparents ako akaita sei? Atema. Funny enough, I never knew about this zataurwa naLodwin. Zokuti like it's not like kuti both parties zive ne that gene for it to be possible kuti pange pane mwana ane albinism. I never knew that. It's funny. Saka uncensored ozati panoita uncensored pana vazhinji anonga iti no hatisi kudzidza kuti munhu atanga kutodzidza munhu atori panapa. Ndini ndinotori nealbinism yacho like it's funny. Alright. Aiwa ipapo I think payantsova clear shandi handii wayatsonzwisisa ndiyo. But pane imwe nyaya inogara ichitaurwa panyaya yekuti maitikiro acho anoitika because I still remember ndine shamwari yangu yanzi Kuda anga ine albinism sikana yemu. But nyaya dzatainzwa
kuti ndo zvakaitika kuti pave naalbinism. Takanzwa tanzi pamba pavo pakambosvika mwana albinism andika obva akumbira mvura, then mai wacho ati vatora kapu iyaya vaipwanya. So now ndosaka vana chibodzi mubamba vanenge 3 vana albinism. Opanze saka hatizvatsoziva manje kuti nyaya idzi dzechokwadi, but dzofanira dzimweni nyaya dzemumastreets because zvinogona kuitika. Dzimwe nguva Mwari anongadongokuratidza kuti zvinhu zvaunoshora ndo zvinhu zvaunowana mulife. True. Why are you saying so? Any experience? Okay, there's someone wandinoziva. What actually happened is angari mukadzi ane nhumbu. She was around 5-6 months. Then vasangane muna nealbinism vatanga criticism imwe yaunongoziva inoitwa mastreets. Only to find out paakazvara kuti akazvara mwana anayo. So my question is mwana va 6 months anenge agadzirwa. So which means mwana wakanga akagadzirwa before. Mwari bva wazongochinja. Ndinofungidza kuti hapana chakambochinjwa, izvo zvazvingoripo. So unofungidza kuti anga agara kuri mwana ane albinism. Yeah, because I heard kuti when you are pregnant you naturally hate zvinhu zvaunongozo outcome yaunenge wakatakura. I don't know. Okay. Yeah, at some point, yeah, I heard. Kana une nhumbu yemwana mukomana dzimwe nguva kuvenga baba vemwana. Yeah, you'll be hating the dad zvekutodaro. Okay. Yeah. All right. In all I can say it is scientifically proven. From a pharmacist point of view, scientifically proven. Let me just say, maybe like what you said, pamwe ndi Mwari anenge achingodawo kudi kuonesa simba ravo, but asi also maybe tiri panyaya iyoyo mukomo. I think imwe nyaya ingoripo ndeyekuti the fact yekutoti vakapwanya kapu iyoyo it also means kuti ipapo pacho pane nyaya ipapo pakuti kapu yacho yakambopwanyirwei in the first place. Ora munyaya yacho iyoyo hayo. Yeah, I think uona zvoitika chinhu tine vamwe vanhu ndoyanzoona hangu vanhu vazhinji mablacks senjitizoni varungu vane racism, but ndakatozozvionawo futi kuti kune vamwe vanhu futi mablacks atone racism futi yakawandisa. Saka I think ndo pambango nenyaya yacho inowana asinganzwisise vanogona kuzvitora neimwe way vasiyana nesu isusu yekuti tozvinzwisisa, you understand. Saka hatizozvitora neway, saka iwo maybe pamwe aitonyeperwa futi uzazvoita nyaya. I don't think it's a lie, because if it's the kudo kutaura, she's my sister Tamia, the president wekum. Yeah, because ndiye munhu anowirirana nevanhu vari influential, so I'm guessing kuti ndiye kuda wacho. So I don't think kuti she was lying. I think kuti zvinhu zvakatoitika ini, because I still remember futi at some point muningira mama wangu akandiudza kuti do you know kuti Mwari vanosvora? Mwari vanoranga. Ndikati why? Zvikanzi do you know kuti your mom vakatuka umwe mukomana so aive nealbinism. Hanzi that guy aidina. So hanzi zvonizo mama vangu vaidi vangoplana kuda kutengesa madomasi seside hustle. So vaifamba nevanin'ina vavo. So hanzi that boy would say my mom pavaiti madomasi iye but akaora. So hanzi umwe musi akabati I would take shit zimsope. So like my nini was like Mwari vanoranga, let's mind what we say to the people, because you can't escape the energy you put to universe. Inongokudzoka back kwauri. Yeah. So I don't think Kuda was lying at all. Zvogona kuitika. Zvogona kuitika, because so far tane 2 incidents yangu neyakuda. But still tina pharmacist sezvanambotaura kuti scientifically hasazvochi proven, asi from sinza zvinhu zvinenge zvaiswa mwari mukati nespirituality zvinonetsa kuzvipikisa, ndezvakutoda mundomboona munombotaura nemaprofetsi nemachichi here. Saka kuda kuchitovhunzira kuti nhaye munhu waMwari ndizvo here? I think tofanira kuzombotsvaga mamen of God obhodudza kuti zvinoitika mamen of God apa mascientist but inini pandoona kuti nyaya iyoyoka haisi chokwadi ndepekuti iwewe anenge tomboti wasangana nemuchina nyaka wakamutuka sei kuti zimuchina aufa wakamboita muchina. Okay, I think I need to answer this. Okay, it's okay.
So albinism, right? Like, okay, and this is in all over the world. Okay. But in Africa, right, albinism is considered something chakasoreka, a case or something, right? So this is why people believe that if you anger or if you disrespect someone on albinism, you'll be cursed back. So ukanyango ukatuka mchaina or what, it's not a race yakasoreka or iri cursed to sauti someone. Sauti zvinoshanda here zvekuti pazvinhu zvakasoreka that's why kuti chikura chaitamba kasuka kakagame kaike kuti unenge wakanyepera kuita chirema kuti kumbira chirema chazvara mwana akadai. So yeah, so that it means kuti if you don't pity vanhu vakasoreka or what, you'll be cursed. So I don't think kuti muchina is cursed or they need to be pitied on. Nyango ukaita anything chaunenge wakaita to them, you never be cursed because already they are not vanhu vakasoreka. Oh, NB in Africa. Okay. In Africa. Yeah, maybe kuna vanhu vavo isusu dzangoisa mweya dzinonedza. This is why that in Africa, you guys, this is why I say it in Africa. But Dara, nyaya yekuti muri kokomesana microphone Okay. Panenge paita zvokunzi kushoreka kwealbinism kushoreka kwevanhu vane madisabilities ibackwardness yatinayo does not necessarily mean kuti it's actually kuti zvakatoshoreka. So sometimes I might be backward zvekufunga kuti munhu anofamba nezimota zihombe vese vakadhakwa. So it's just backwardness. Ine basa rehatiinomoka. So I feel like it's backwardness inenge ine vanhu. So I don't think kuti zvingori superstitious. Yeah, superstitious. Hazvishande. Yeah, this is why that's in Africa because we still practice dark magic and whatnot. Because in other parts of Africa, right, you find out because albinism, they are being killed for ritual purposes. You see, so this is why pandapa argument yangu ndatot in Africa. Yeah, pataura nyaya yekuti marituals tine zvatakambonzwawo zvichitaurwa mastreets like una kunzwa nzoni kana uchinge uine chirwere cheHIV une muzvezvi ausinombozvinzwa nyaya idzodzo dzekuti anzi wakarara albinism inobva yapera. Okay. Pamwe muneka kiwa kamunako guys, tell us. Wakumunondikuwadzisa wakomana unoswera wabatwa unongosvika waiswa muchirumu so chekungonzi shamwarika chatochibva pana uyu wopinda pana uyu unosvika pakuneta asvika pakuneta chaiko chaiko haunogona kutsaka uona dzimwe nyaya dzinenge dzichitaurwa mastreets. Chokwadi chimbaripo chaicho Ngoma Sparks iwayo myth and which are not even true and they ought to be debunked. Ndikakuudzai kuti had an experience yekutenda court case kaitika kuTanzania where a girl akaningirwa akatyorwa ruoko vanhu vakatouya vakangomubata vakatyora ruoko vakaenda. We have a lot of cases yevanhu vaitwa abducted simply because they believe kuti kana ukasacrifice anyone ane albinism izvi zvatachitaura izvozvo kuti une muzvezve wako papisa wozongodi wofungidzira kuti unoona kupera zvinhu zvekunyepa. These are the myth ekuti even up to now tikuedza kudi kuzvidebanga kuti Zimbabwe, Africa or even the world they are not supposed to listen to such nonsense. Hence the Miss and Mr. Albinism pageant. Alright. Because pane dzimwe futi nyaya dzinenge dzichitaurwa mastreets. Mastreets. Hayi muri kupisa mastreets. But guys, I have a confession. Lodwin paataura kuti inini I have had an experience. I thought achati yekuexperimenta munhu ane AIDS ndikasaenda pafe. Sorry, Zokurura, I know you're no, I forgot ndatokangana. Confession yaenda. Mapabatere naye. Confession yaenda. Afunga kuti maybe pamati mimi mune experience. I once had an experiment. Afunga kuti maybe mimi ngapatire munhu akatombouya makatombomukiwa.
dzandambotaura zvakuti munondikuvadzisa wakomana. Because Regerai like, wakomana. honestly, that question munoti inini I once had an experience. I was like side eye. No, ando ndasingataura experience Yekupiwa. yekupiwa. Bodo But haakana. you guys, there's this thing that happened to me when I was a kid. I think I was 7-8 years, right? Okay. Pane kamwe futi kekuti kwanziwa nan-albinism, they don't feel pain. You guys kakandiurayisa. I'll never forget that. There were 3 cyclists, right? Ndobva vati isitakanzwa kuti vanhu vakaita semamurwadziwe. Guys, vakandikrasha nemabhasikoro vari 3. Ndakarwadziwa. Ndakachema. I'll never forget that. Kutaura chokwadi. Why would I lie about that? Hanzi vanhu vane-albinism havarwadziwa. Ndikadhumwa ne3 mabhasikoro. Only God knows kuti ndiri pano sei ndisina kana ku... nyaya yakaitika padhuze taigona kuti taifanda kuti zvekudewa urungotara kuti zvoni kumarani kwedu kwakati kuna nhinga kadaro hataingobva panapa takananga ikoko. Saka what Lord when you're saying kuti guys munondikwadzi saka hai chokwadi because you mwana anenge achitya unosvika ukanoti kwakanyamakanyaanoda kuita tuma-experiment pane imwe nyaya iri very sad inotaura nevanhu yatichingonzwa ichingo yekuti vanhu vane albinism life span yavo iri short. I think tina pharmacist angona kutsanangura so that because kunenge vanhu vanenge vachirarama naalbinism paunonzwa nyaya dzakadaro andika vanozvitora neimwe isiriyo because isusu tinoverenga hedu shoko inowo kuti zvine zviri nyaya dzekuita siriridzo but I think mukazotsanangurira kuti I think zvinhu zviproblem zvinozoenda papi nechinechi zvinobatsira mumwe munhu ane albinism ari kunzwa mashoko akadaro akutomukanganisa. Ndautega nditange tamwa mvura nyaya iyoyi inyaya itori personal to me munoonazve. The thing is I remember ndichikura ndakakurira kumusha ngomasparks. Saka mungoziva kuti kumusha usually information inonoka kumusha exactly information inonoka kusvika ndochimbari chokwadi. Saka I remember ndichikura vachingotaurawo kuti zvainzi kana munhu ane albinism haararami kwenguva yakadi kwenguva yakareba. So official uchikura manje unenge usingachanzwisisi kuti saka chine zvinge chandiuraya chii. Anoona imagine kuti unenge sifanira isisi kumachechi kwatochienda ka unenge uchitochikura ka unenge uchiti pamwe handisati ndaroora chimwe zise ndichazoita leta ndaroora ona. Unenge wakakambereji ka-achievement ka anga chika-achievement inobva wafunga kuti wakomana ndogona kutongofa ka inini saka ndombosvika kwese ikoko usati mambodya mucheri. So you can imagine. So the thing is, honestly speaking, again, to say outly kuti munhu ane albinism ane short lifespan, that will be a misconception and that will be a lie again. Asi zvinowanzoitika manje ndezvekudai so ndezvekuti albinism is a condition inouya nekuaffectwa nezuva zvakanyanya neyatinoti UV light. Saka too much exposure, the reason why kazhinji kacho ukatasa mukomana vazhinji nakanashandi vazhinji vane albinism vanofana vanenge vakapfeka maheads. Yeah, that's most of the times. Zvekuti kutogerwa makatsi kungofarisa kungotondiri munomu mune shade but kunze kuti takatopfeka mahead kutry kukavha zuva. Saka zvinozoitika manje zvekuti nezuva redu rekuAfrica rinopisa zvekudaro. Saka it also means that our people are affected. Saka vanochitanga kuita maronda aya anodevelopa into cancer. Saka vazhinji vanofa and for sure handidi kunyepo. So far last year chete takaluza vanhu over 10 people to skin cancer and vanhu ivavo they were below the age of 45. In fact, let me just say 40. So which means tairasikirwa nemayouth handizi tairasikirwa nemayouth. So obviously munhu akangozvitarisa from that mere statistics anoona kuti no nanaobinism ale short lifespan but ingori lack yenecessary resources anoita kuti usaaffectwe nezuva uyezve anoita kuti usadevelope neskin cancer. Even nyangwe kanyaya developa skin cancer yacho kazhinji kacho
zvinogona kuindicata kuti your life yakuda kuzonoenda kupera nekuda kwekuti unogona kuita cancer handiti but woshaya treatment. Asi ova muZimbabwe pakachatoipa. Tichiri kuresa zvekuti tikwanise kutrita cancer completely. Saka ndo imwe nyaya inozoita kuti vanhu vedu vazhinji tirasikirwe nawo. But asi to say munhu ane albinism ane short lifespan, that's a lie. Alright. Okay. Ko Shandi. Mbobvunza mubvunzo handi kumboteerera sasa. Okay, like ndoda kunatsonzwisa about discrimination in the society. How do you handle vanhu vari kunzoko? That one it's personal to me again, and I'm sure it's also personal to her. Nichataura pati yangu, then she also share her own experience. Okay. To be honest with you, zvandambotaura zvaya ini hangu ndakakurira kumusha pasi penyika kubwera uko. Saka as I said before kuti vanhu vazhinji havanzwisisi kuti albinism chii, which we explained handiti. But zvaitika ndezvekuti I remember inini ndichienda kuchikoro, it was difficult kuita ma-friends. Very, very difficult because munhu anenge achingofungidzira kuti pamwe akasosieta newe zvezvo zvatambotaura zvekuzopwanya kwekwapu zvezvo mungu zvaingaira kwamasparks kuti the reason why pamwe cup yakapwanywa it was because they thought kuti albinism iri contagious. Yeah. Sezvinoita kuflu kana kuti ngamboti kana kuti covid kuti inogona kubva panext person ichienda panext person through chi no, albinism haisi contagious, it's a genetic condition. Handikwanisi kukutapurirai albinism kwamasparks or kutapurira Shandi albinism somagarira atakaita. Dai zvazvizvi zvechokwadi taitozoti next time mukangotamba zvisizvo ngokuti akaoneka nealbinism. But well, that's not true. Alright. Saka chokwadi chimbaaripo ndechekuti as we were growing up it was difficult to fit into the society because people would call you different names. Mambonza uya ata zvekuti Musope. These are some of the names: Musope, Jechwe, Murungu Dunu, Murungu asina purazi. Awo handina hangu purazi. Icho chokwadi. Purazi handina. But mamwese. Alright, but wait, chimbotudzo side rako. Then ndingomubvunza unofana kudzoka kwauri. Okay, no problem. Nyaya dzediscrimination. Well, tutaura tiri vana vadiki here kana kutoti even mwana mudiki up to now. Just in general, even up to now. Okay. So yeah, sezvangotaura naLodwin, right? It was hard because sometimes you'd find out kuti andiziva hangu kuti ndingaiti discrimination here kana kuti chi kuti vanhu ungodai what is that? Kuti skachi. So the next thing paweti ukada kuona munhu ari padhuze newe unenge wadevelopa that defensive mechanism yekuti arongosvika padhuze nenda kurova. Alright. Like yeah, but then with time pandakazotanga kukura ndakatozotanga kuona vanhu vaive eager kuda kutongoziva kutongodzidza nezvazvo, but nyango zvidii right, you find out kuti discrimination haife yakapera, haife hayo yakapera, ingatoita shoma zvayo but panenge pakatongoshata, panenge pakashata. Zvafanana nezvezvi kuchikoro right, kuuniversity kwandiri ikoko, I'm not saying kuti kuhigh school or primary. Okay. Like in mucorridor rangu right, I have a friend an albinism right. Okay. So ndinogara kuhostel rinosheyewa, kungoenda muchinonomutsvaga roommates vake vanorusara voti wanga uchitsvagwa nevamwe vanenge iwewe wanga uchitsvagwa nekamwe kashamwari kako kamusope so tiri 3 in that hostel vane albinism right. So patinoenda tinonzvaga shamwari yedu tikanzwa tikabvunza aripi unogona kungovharirwa musoro oshita usida kutaura munhu asida kutaura newe to next thing yekuti akazotoudza roommate ake kuti vanhu vanenge mima anondisemesa like live pasina kana kumbohwandiwa kana kudii. Udze musope uyo shamwari yako painouya kuti isvike chisvikira kubhedhi rako, zvevanhu vanosvika vachimira kusaidi kwandorara handizifarire ndikabirwa nemasope like zvirikuitika to tell you the truth, tiri pauniversity of Zimbabwe, the girl is in part final, she's doing law. President. She's doing law. The girl is doing law. Mukutadza kutonga chikoro. So like the girl akatanga achiuya kwatiri achichema right. Saka inini hangu ndakatongotanga nchiseka nchiti nhai shamwari yangu uchiri kuvhundwa unzi musope like you are 24 hashasekesa but pakazoya kutanga unzi vanhu vakadai vanondisemesa ndakakecha
ndakakecha ndikati ninika Haungambotadza roommates kucheza. vako Ah, ndakumbononetsana navo roommates vako danonetsana navo wona manje ukanonetsana naye ini ndinotogara naye for the next 4 months ndinozogarisana naye sei kana wanonodi wanonetsana naye but then with some time manje akazononomudza akati iwewe you are doing low nekura kwako hauzivi kuti matems auri kushandisa hasiri wewe zvikanzi ndozvandongofila kutaura kana ndisingazive zita remunhu ko paunouya paina ndi kubvunza zita kana ari munhu ari eager to know. So I'm telling you kuti discrimination haive yakapera and vanhu vanoti kwanzi here to educate people chichi sometimes I don't think kuti it's about education because munhu andikuudzai guys ari kuita law ari kuda kutograduate she's in part final I just feel like zvine chekuita nema-instincts ako kuti no this is wrong because even mamwe maroommates pakauya chicomplaina kumaroommates edu maroommates angu akati zvakasiyanei nekuti wona blind person woti bofu iro apa zvaari kuita so like it doesn't azvinei nekuti we educate people zvatove nepfungwa nemoyo wako inini maonera ndinozviita education yatiri kutaura apa kapa haisi yekungoti Prophet Magai wane PhD example wameno munhu akadzidza in any other field but sometimes tiutaura kuti education iri concentrated at a certain subject yekunzwisisa for example kuti tese tiri panapa togona kunga tese tori nema-PhD holders or ma-degree holders in other different fields but asi tisina enough education in albinism specifically kuti condition yacho inoita nezvei saka zvinhu tu zvinenge zvichileka pamunhu iyeye nyange achiita law but asi kuita law it doesn't guarantee kuti uri kuziva zvinhu zvealbinism. Yeah, sure. Yeah, but mukuona chii Mr. President pane zvimwe zvekuti hazvimbodi kuti udzidze sitereki ingori tsika nemagariro akanaka zvavafana panapa ukuona tatomboofendeka pakati tishote imwe episode then pana mupesi angaiseta makamera mumupesi pana kuti kuiwa kupedza nguva irazanza hapana wamwe watema ipapapo watema ende ndiri paona nguva ripo uri mutema ndatokuti uyakutidherera saka pane zvimwe zvekuti dzimwe language andika aifanonga ati chii vari dark skinned but you guys But you know, I don't think kuti you were supposed to be offended because inini as of me right the word rekunzi iwe musope wadii zvichibva kune umwe munhu ane albinism I won't be offended ndotoseka so I don't think kuti you were supposed to be offended iye akatitsukei inini mai ndakazonyanya kuti fine tisati amboenda kuri iwo tasho alright ngatimboti umwe munhu handiti sparks ari kuti abatikana panzi vamwe watematema saka zviri kunetsa tiri adjusta light ndozvataurwa alright iwewe tacho umwe munhu asiri inini ana albinism anofanira kukuti chii kana asiri kutaura zita since iwe watanzi aisafanira kuofendeka panzi kuna umwe vanhu vane vakati wandei melanini watema stereki aifanonga munhu anofanira kushedza achiti chii besides kungoti tashowo kushedza zita rako angachifanira kuti achida kudescribe pane vane skini dzekurwisana nelight zvangofanira zvinhu okay tashow yes love ndokumbirawo kubvunza kunyaya dzemarelationship discrimination iriko here kana kuti alright okay sorry ndiposoda kubvunza mubvunzo iwowo ndidambobvunza mudhara kuti pawakambosangana nediscrimination tibve tangobve ipapo ndokubvarisana panext year okay sozvarambotaura kuti inini initially discrimination yangu yaitotanga kuprimary pakuti ndaishaya mafriends uya akakurira mutauni akakurira mutauni so zvimwe zvinhu angu nosadi kusazvinzwisisa isusu vamwe takabva pasi penyika chaipo chaipo kwamuda vanhu pasi kubwerawo animaona of which ikoko vanhu vamutotowana havanzwisisi so it was difficult for me to have my friends handidi kunyeperai zviri difficult kuti ndive neshamwari wesi still shamwari dzechisikana it was even worse because I remember this is the girl mazita mazita but I remember this is the girl saying kuti no musaisosane padhuze nemukomana uyu munozozvara mwana ane musopi so to be honest with you mukomaka zvinhu zvekuti ndakangokura zviri mandiri zvaya zvekuti ndaingokura ndaingo ndikazvifunga zvekuti kana self esteem chaiyo ka
handidi kunyepa yangu Inoita low. yakanga iri very very low. I had to go through a rigorous process kuti nditotaura zviri confident panapa pandiri panapa. Ndaitotya kutaura nemunhu in general kwakuzombaati pakamera light rakati kwaipisa. So I would say discrimination handidi kunyepera, it was a daily routine kwandiri. Kufamba mustreet unongoshedzwa mazita akasiyana siyana, vanhu vanongokusegregata, so zvekuti takatorwisa kuti tinge tiri patiri panapa kuti muri Mr President vanakasinganzwisisa. That's another area yatichazotodi yachazotaura futi kuti nditori panapa. Aiwa, alright, panada kudzosera kumashure mbijana toti azoenda paquestion yabvunzwa naShandi. Pane zvinhu zvamatara kuti vanozita kenza, pane zvinhu zvinoaplayiwa. Kune mumwe anogona ngasingatoziye kuti zvinomboaplayiwa zvacho zvimbori zvii, pane mafuta anonzi chii. Bo tikuitira kuti wari kuona kana paine mana albinism ari kuona this podcast anofanira kubva atobva panapa atone knowledge akutonzwisisa kuti vamwe vagona ngainayo mari but asingazive kuti ndototenga chii chingadiwe kuaplayiwa. Alright, I think inini ndichangotaura from a general point of view. Uchingoda kuzowedzera tumacosmetics ndimacho malooks, but inini I would say kuti generally zvanambotaura zvaya kuti lack of melanin inoita kuti munhu ange ane skin iri dark, but usafila offended zvako kungori kuti melanin yakawanda zvokanzanzi yasparks yakawanda ukange kumasparks melanin yakati one day, saka don't be offended. Maybe next time wafanira kuti melanin yakawanda kuti zvana cancer skin cancer zvazvikudi hazvikubati zvekumhanya. So ramotaura kuti albinism kuleka lack of melanin handiti. Saka zvinozoitika ndezvekuti kuti tikwanise kuita go muzuva umu sezvinoita vamwe chitofambawo chienda kubichi nechichi, we need atinoti sunscreen lotion. So sunscreen lotion handiti, it's more like substitute yemelanin, kwakuchitovharidzira kuti skin risadi risatsva. Saka mafuta iwayo atinoti sunscreen lotion isubstitute yemelanin pakuti ndo inenge yakuchiedzesera kundikavha kuti pandozopindawo muzuva ndisatsva zvinozoita kuti ndiite maronda. hanzi isubstitute, musazofunga kuti imelanin. Tovaziva kavanhu vedu vanenge vatoti inini ndakazora sunscreen saka handichatsvi. It's a substitute of which usubstitute hwacho futi kazhinji kacho substitute it means the best imelanin, but kungoedzeserawo because muchazotonoti ine matype. Kune inenge yakanzi SPF 30 SPF zoreva kuti sun protection factor. By sun protection factor kuti level rainokwanisa kukudzikisira riri kukuvharidzira kuti usatsve nezuva riri pa30 kana kuti rakwidzwa raapachi pa50. Saka ndo mafuta atinoda kuti tizore. And of which mafuta aya mukomaka haasi mafuta aya kuti unongoenda mustreet wotongotora dola. Izvi ndine $2 ndokunoenda mustreet ekungozora in general. Handishayi mafuta ekudzoka ndikazora kumba anainuka. Sorry. Pandingoti mafuta in general anozorwa aya handiti haasi iwayo. Masunscreen lotion unfortunately in Zimbabwe and in Africa they are expensive. Kuti nditoti ndizore mafuta iwo sunscreen lotion iwayo ndofanira kusave around ngandingoti $15 to $20 emafuta iwayo chete. Sunscreen lotion yandataura anenge akura sei 15 yakuno mazora kwenguva yakareba sei? So usually mainly ma 300 mils mazhinji ndo ari mainly available, of which usually kana watorwisa tingati 1 month and a half kana warwisa. Right. Of which tutaura zvekuti mukoma $20 ngatimboti uda kubhadhara $20 every month $20 plus iyo mamanivia Q10 amunozorowa yaya ndenge chida ko sunscreen lotion inongondikavha zuva but haiite kuti skin rangu rive smooth. Ina moisturize handiti ima moisturizer na glycerin zvozvodi zvotodiwa. Saka which means kuti ndiri kuedzera futi pamari iyoyo. Saka pamonth tikazozvitaura pamwedzi chapu pamwe unoda something like $30 to $35 every month yemafuta chete. Tinongotaura zvamafuta chete zvekuzora chete. Alright. I think that question yatsoitsanangura bonechitera chenge rekuti saka wakangozora iwayo wabo here
bana ndona kuti pane mamwe anozoita sei. Pane mamwe Cosmetic kwanguti ambotaura kwakuya zvii zvimwe zvamune makuzowedzerawo semusikana aine kuti avadi rasta vakangorova iyo yaya chete atongorova basic. ini nangu handinomboita problem nemacosmetics like handina kumbobvira ndakareacta kumamakeup. Only challenge yandingaita ndekuti ndosangana namakeup artist anenge asina shade. This one ndianonzwisisa better, anenge asina shade yekala yangu, so end up face yebrown ure white maoko white. True. Yeah, that's the only problem yandakafisa kuma-cosmetics. Then problem number 2, there's this thing chinonzi microblading zvavaiko mazuva ano zvokuti unoiswa tsiye idzolasta up to 5 years. 5 years. Yeah, kuti une mapemanende ekuti unodrowa ma-eyebrows yeah. wotofa nawo. So if I'm to show you mashata right saka iwayo I attempted, I almost died. Hai? If I'm to show you zvandanga ndakaita ameno kuti ndinobvumidzwa here. What happened? I reacted to it like, Lord, when don't pretend like you don't know the video. Don't pretend, because wakatondisi. Okay, saka ukanga waitwa microblading and So unfortunately I just attempted eyebrow tinting. So eyebrow tinting yakandiita kuti ndireacted that much zvokuti ndakabva ndazobvunzwa kuti kondikazoattempta microblading, what will happen to me? Munenge muchimbotizeiko? Unenge uchimbotizei. I think ndo imwe nyaya. mandabaya wide manitangwizi ya baba kwapizza. He's not lying. No, but I He's think not lying. ane video iri patiktok here Yeah, nogona kuzondisenderawo ka. I don't have your number. No, namba dzangu hadzisi problem. So like a lot of people might ask me. Tone. Yeah. A lot of people might ask Kuti vamwe me. waone vanogona zoda zvitraya inonzi chi Regerai wakomana. So like a lot of people might Regerai. ask me like Regerai. regerai. a lot of people might ask me, why did you do that? And go on. So like you see, as people with albinism, right? Because it's short eyesight. So I struggle to draw my eyebrows. That's another So thing. of which you need to draw those, like I think I can draw. Yeah. So you need to Andita draw makeup, but I those, know. but you draw your eyebrows. But then I struggle to draw them. If I attempt to unoona eyebrow richibuda nepazo zvichienda nekunze. So I was like, kwauya nechinhu ichi chekuti I can have my eyebrows for a lifetime. So let me do it so that ndisa-struggle. I only put my eyelashes and lipstick, then I'm good to go. Little did I know that. But then I think it's no siyana my skin types, because I also know someone akaita that and she didn't react. Yeah, generally semasiyanira atinongoita. That's another thing yekuti vanhu vanzwisise kuti kazhinji kacho semasiyanira atinongoita kuti even shandewa nditi you can try maiwayo zvikaita bo. Umwe munhu asitomborina albinism anotrya futi zvikaramba. Munhu wese generally agara kuti we are different. Yeah, right? honestly, very We are true. different. Asiwo hawo inini nchingoti generally zvinhu zviri especially zvinhu zvinoaffecta skin machemicals zvinhu izvozvo I don't encourage such for a person with albinism simply because zvafana nekuti munhu ane albinism akafarisa kuedza kuita zvazvo zvekubleacha zvazvo ngandimbotifect dai kunzi I try it means it will damage the skin even more because ininika wakutopinda straight muchi ko matatu anoisika Yeah, matatu anoisika zvakanaka-naka. hapana zvinoaffect. I'm reacted. I think I'll react. yemaleza pane mamwe maleza zvinofamba sei inangu haini yanozvange tatu inorwadza. There's Simba Rashegosho. I'm sure you know him. mazita Then he's from South Africa. I don't know kana akazozviwa. Okay. Antone matatoos ake akanaka. Then there's the girl who was Miss Albinism 2021 first princess. Okay. Yeah, Ane matatu ane as well. matatu. But matatu ana madifferences ere Ane matatu. permanent ere Yeah, ndeye mapermanent. Mapermanent, yes, Mapermanent. iyo ndatu here Handina kana boronze vandina.
ini ndotoyamufunge aindirigwarai vakomana indi mwana wabaguti kwakungozvematatu ndambozonzwa ndaiswa pasi peshamu aizonekuzayo java royeke haza ndikuzoiti ana royeke but then iwo kangomuka une tachu unoti ndakaroyewa bozi kuzaija vakadziswa kunzi fear not sinot sin not Thank you. saka manje varoyeka azhinji vacho vanoshandisa fear ukaona kuti unotya stereka Havana fear. vanokuita rafu ukada kuti unotya right ko chibvunze mbunzo nyonga mina uya okay ndaida kunzwisa kuti kumarelationship hamusi kufesa discrimination futi here kumujolo dzausiwataura here ii question yangu handisina kupindurabatikano nazvo kamira sei hapana kasouye mujolo ka ndiye ndanga ndichangoisiya ufa kuri sei kumjolo inini right I think it was low self-esteem back then when I was a teenager, right? Low self-esteem ne fear. Because in my street, right, there's a girl I got a few houses away from me. The girl was so bright, right? But then I mitiskwa, the guy was like, I just wanted to experiment kuti an albinism tester say in bed. Like it's happening, right? Exactly. Over asiwa. So like I grew up hearing like my stories akadaro akawand. And if you are to take a survey into my single mothers and albinism, they'll tell you that's what happened. Hit and run. Okay. So like I don't think it was low self-esteem per se. I'd say it was fear. So I'd always tell myself, kuti, when I grow up, I'll go to USA, then I'll date a white man, blah, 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 blah. But then it so happened, kuti, I found a boyfriend, ndiri around Form 3, I have any melanin. That guy loved me, I can say, kuti mkomna yandida. But then because of the questions, zaiva kuma friends, hey, I was not time someone here, yeah, or show to here, yeah, even my friends angu would like behind my back go and ask him stuff like that. So in an I believe kuti zunuzakadaro, those I lose the confidence in our relationship. So akazongoitawo hake mabude. But he's not the first person and he's not the first and last munu ane melanin wanakadana. But then as I was growing up, right, I understood kuti ameno kuti ndirimu delulu erezvizvi or it's a fact. Well, I sat by myself and I was like, I can never find umwe munhu anondinzwisisa kudarika umwe munhu akafanana nini. Okay. Because the problems I face is the problems face out. For instance, I know of a story yakatopostwa interaction of a man angakuda kuramba mukadzi wake achimuti ye uri clean asingachene ye uri kuchapa chichi, of which is not the case. Inyaya kutoti haanyatsoona. So sometimes paanotsvaira anotosirira. So like I told myself kuti if I am to date someone, it should be someone an albinism. Because ndikamuudza kuti TV iri apa ka engo yamukuisa naye atisikuona. You understand? Because anofesa same challenge. Okay. Ndikati akandiendesa kumaparents ake tomboti kumusha. Zonzi varora pindai mumunda musakure. Mine will say no. Uyakwanisa kusakura because of this condition. And because kuti kwaninga akakura akarirwa one vanhu vakadaro, they will understand kuti hazveshuwa muroro da akwanisa kupinda munda sakure because anotsva. So I'm currently dating someone an albinism and I'm like, yeah, tirikuwirirana zvese bo. Ndikatomudza kuti apa iwo uri kupi handisi kukuona, right? Anondiudza kuti wakapfekei, wakamira pakaita sei, so that I can see you. Okay. But zvimwe zvese bo, he drives zvese anondiitira, in all honesty, tese todzidza paUZ. Olamari. Mina ndichiri kutaura. Not kuti izvonizvo. I know hangu kuti I can get anyone because of what I do in my profession, right? I know kuti I can have anyone, right? You were girl pride, Baba. No, it's not girl pride, but it's a fact. For example, I can walk away now Sparks right now if I want to. Anyway. But
And anyways. I'm open for business. But then inini zvangu I just told, because I dated like a lot of guys on the melanin, right, and I had the experience, and but you unosvika papoint ekuzviti inini I want this in my life. All right. Yes. So inini me having someone an albinism, it's not kuti ndinotya or what, but it's something I chose for myself. Kuti no, this is what I want for a lifetime. This is the person I want to be with. Wapedza? Yeah, Apedza? ndapedza. Ini angoma Mr. President. I don't like ndiri kumupikisa as such. Asi zvona mbotaura zvemarelationship zvezvo mapreference anodi anosiyana. Ame ndambobvunza nokumati type yenyu yakaita sei mukati iri personal and private. Inini hangu personally, not kuti I have anything against our people or people with albinism. No, I have nothing against them. But kungoti ini zvangu ndinonakirwa nevanhu vane melanin. Personally zvangu ini ukaona munhu andinoti uyuyu ndanakirwa ka. Ziya kuti usati watombotaura kuti ana albinism ita haana. Chitongoziva kuti haana chi? Haana albinism. But maybe Why? the thing is chimwe maybe nye understanding yekuti inini ngatimboti ndikaita relationship, right? Hanesi ngadita marelationship yemajokes or yemafunnies. All right. Saka chimwewo asi ndichataura two sides which also defines me. Side rekutanga nderekuti one, I understand machallenges andakasangana nawo ndichikura. So chokwadi chimbaripo, I try to minimize having mwana akaita seni. Not kuti hanzi I have a problem with having mwana akaita seni 100%, no. But because of the challenges, we have to be honest, ndiwango uchiti discrimination haiperi zvekumhanya ndimamuzvaita. I try by all means to minimize my chances of zviri nane ndasangana na Shande utozongoti alright Shande wanga ane jini racho saka without knowing mwana wangu ndinomuchengeta zvakanaka, I'll give him or her all the resources anodi need. But that won't protect the child from facing my challenges. Yeah, but the honest truth as a parent yandichava, I'll try by all means to minimize kuti ndive nemwana ana albinism, because it's difficult kuti uringe uchitenga mafuta every month. It's costly. Pamwe baba wacho ndichange ndisipo, mwana wangu anosangana nemachallenges ekuti ada kutsvaga masunscreen lotion, ada kutiza zuva, haakwanisi kuendawo kubeach asina kupfeka hat, angandopfeka hat. There are a lot of challenges. In fact, ngataure nyaya short eyesightedness. Apa ndakangopfeka wangu masheds because tiri muno mukomo. Vachokwadi chiripo ndechekuti isusu kuona kwedu kuri limited. We are short sighted. Right. Tinotoda ma-specs which will not even correct eyesight yacho to 100%. Tafadzwa anoti kwanzi inomucorrect. Azviiti kuti aicorrect 100%. Anototi kwanzi nini ndinotoona. Anoona. Tafadzwa ndiani? Ndo mukwasha wangu, ndo boyfriend yake. Mazita podcast. Baby. It's a cute couple. If I'm to show you guys, I'm not offended. Okay, to find the same. But as zvana chimotaura mukoma ndezvekuti I try by all means to minimize kuva nemwana ave needs the same experience andakaita go through. I went through a lot, and anyone an albinism anokuudza wacho atori ne story to tell kuti paipisa uchi growing up. So I would want to limit kuti mwana wangu asangana nema-challenges iwayo. Saka I think ndo pangori nepoint yangu, but asi generally haini ndonakirwa zvangu nevanhu vane melanin. Aindangoita hangu jealous na Tafadzwa. Tafadzwa kwanzi na DJ Sparks ndine jealous. DJ Sparks. Tafadzwa afana kuita zvitaurwa nauzvu. Zvei? Zvokuti ndikutsvaga nemelanin. Achimutsvagire yani melanin. Iwo yakunozvo. Yakuna DJ Sparks. Yakazvetika chokani munhu akuda futi. Uratita kuti hamanji ushanda atorwa manje nayo. Na Lord. Na Lord. Taigona kupa Tafadzwa shandi. Let the best men win. Ndebata ende some of zvinhu zvanga uchipika uchinongedzera
zviri right, but at the end of the day chakakosha ichoice. Ndio chokwadi. Because kuna zvataurwa nauyu ane zvinhu zvataura futi zvine musoro zvokuti iwe pawati wewe uchatsvaga ane melanin yakawanda naichiti no but hatozoona kuti zvakangonaka futi. Saka nyaya ndeye machoice akomana ita henyu zvamoda and ita henyu zvamunoita se zvamunenge muchiita. Shani une mumwe mubvunzo? Okay, panyaya dzeeyesight munoona zviri padhuze kana kuti unoona zonzwisisa guys? Zviri padhuze. Chokwadi chiripo ndoti tinoona zvinhu zviri padhuze. Alright. Tinoona zvinhu zviri we are short sighted. Okay. Saka short sighted ndezvekuti lodzi anokwanisa kana in fact pakatombonzi chiko pane mvura yandiri kuona uko pakanzi chi ndingoona kuti mvura but kuzoverenga kuti pakanzi chi saka ndofana kuya padhuze. ndofana kunga nji. Saka ndemwe nyaya itonetsa ndichidzidza manje tiri kuchikoro ndiri kuprimary manje ndezvekuti pane pakabhodhi pakanyorwa nechoko but choko yacho ndeye white ofuti mabhodhi achoka zvesingaoneki. Saka manje zvandaichizoita manje ndaifamba kundobva kwane ndakagara ndoya ndoverenga kuti today is Monday ndopandainononyora mubhuku so ndapandadzoka. Saka vaizoita nyaya ndepekuti manje unenge wakuvharira vanhu Ukuramba uchifamba. Saka kusvika momzi yangu ini yazonoti mwana wangu anodi anonetseka yakabva anotaura nakapenda kwabva waveza kati kakadeski kakaita saka kadeski kadiki kadai nekamwe kachee kadiko kekuti ndogara pamberi but ndisinganyasi kudi kuvhara vanhu. Saka ticha ndaitomunza kuti muchinyora musasanyorawo kusvika kuzasi kwebhodhi maakunyorawo kusvika pahafu toenda pane rimwe bhodhi but haasi yanga ingori nyaya gore ndo zvimwe zvandaita ndokutiza zvinhu izvi mona haso yandaita kuti ndizonzi ndasvika kuyunivhesiti izvozvo pakapiwa. But in Nangu, I never had that problem because my teachers akango understand kuti mwana ane short eyesight vakabva tongondisira rangu desk pamberi. Okay. Waidza kupi? Ndakadzidza kutafadzwa ndikadzidza kuchedonji primary school. Zviripi zvikoro izvo? Zviri ukadoma. Mwani munoona kugodhu kumutauni isu tatiri bwero. Wakadzidza kutafadzwa now ya tafadzwa but in I'm saying kuti nyango wangu uri kumusha Lodwin the same common sense dzekuti kuti mwana aramba achingofamba achidzoka it's better kungomuisira desk pamberi dzaifana kungoshanda. Manje chainetsa manje ndechekuti kumusha kwedu kwakusina madeski amuri kutaura yeye kuti munhu une deski rako wega. Kune madeski rine rakareba kubva panapa kusvika ukoko nokuti mune makagara kusaidi kune kusaidi uko mese. Saka madeski iwayo zvaimeka sense kuti aiswe kana kunhu kwaita sekumasaidzi plus futi lese kuti klasi yandaidzidza inini klasi 1 inenge inoona 98 100. Saka kutogara padeski yanga iri privilege yaiwanikwa nevanhu vaigona chikoro then kozoita umwe unenge wakazara pasi pesapo. So that's another thing yekuti bonyarara kwatora ndisicha panga pakashata adora ndisicha zvaitaisangana nayo. So pakadaro deski rekuisa pamberi ranga risipo to begin with. That's why my mom had to chip in vakagadzisa kadeski yekuti ini wacho nditodi togara but asi place yangu kudeski hombe uko yairamba iripo because ndaingodawo kungofila kuti guys indogona chikoro ndiri pavamwe ndiri pavamwe ende chachitorowo chokwadi. Alright, mubvunzo wandina ndeyekuti vanhu vane albinism muZimbabwe munomu vakawanda sei? Vane namba inonyatsozivikanwa kunzi maybe vakawanda so let me just say approximately because usually statistics idzodzo dzekuti dai zvaingokwanisawo kuitwa kuti census yeya painonhikina vaita vachiti kaundirawo vanhu kuti vangani pabirth paya munhu otongeta achitonyorwa kunzi vachitora statistics kuti ana albinism azvarwa but chimwe chinoonedza ndechekuti pamwe munhu anenge akazvarwa kana kwana mbuya nyamukuta kuti kana indakazvarwa kwamwe mbuya wangonzi mbuya gwama hamuzi yangu ndoko yakangoenda. Saka pamwe zvongo nozonetsa kuti kutora statistics idzodzo but what I'm trying to say ndezvekuti what we know is we are close to 10,000 was 9,558 9,558 but I see let me just say approximately 10,000 to 11,000 somewhere there. Alright, apa takumbopinda mumaindustry amuri sanchambotanga na model
actress pamune muchishanda kumaindastry ayo nawo makura vanhu vari kuandastenda here kuti no panyaya dzekuti vanokubatawo sei kuindastry kwamuri ndichasvika kwenyu kwenyuko vana vata president uchimi samwe kune politics dzakatambwa ikoko tichasvika ikokoko munozvifambisa sei mukutritwa bho here indastry kukutoraiwo sei zvakamira sei? Tiri kutrichwa bo, I won't lie. For me zvangu handina hangu any challenge yanikuita except for challenge yoyo yemakeup yekuti unoitwa makeup yekuti kumwe kwakaita brown kumwe kwakaita white nekungotyirwa kunzi malights asi kukutosora here chichichichi but everything is okay. But everything is fine. Ona inini ndikutyira ende futi ndotoona unge like kwamuri it's an advantage because vashoma vane condition yako vanokwanisa kuita zvinhu zvakadaro. Yeah, true. Itori advantage 100%. Yeah. Right. Politics kukamira sei? Hey, honestly speaking, pakaipa. The thing is, I remember kuti chekutotanga mukazvitarisisa mukomasparks ndechekuti vanhu vashoma vamunoziva imimi vane albinism vane mapolitical post kunyepa. In fact, munova munoziva. Munova munoziva. Kana neniwo nyange ini wacho handitorono wandoziva. Kusiya kwa Dr. John Makumbe the late. Naitotira kutofungawo. Vamwe vainzi vaMakumbe so. Ivavo ndo munhu almost munhu hwana wandaiziva anga ari a bit vocal in politics. Saka zvazvinoreva ndezvekuti generally albinism vanhu vane disability vashoma vanoenda kupolitics nekuti unenge uchitraya kuda kudhila low self esteem handiti ndo yauchiri kubhetla of which politics politics is not for the faint hearted. Politics do not require a thick skin because I remember pandaikambena dzimwe dzatanzi musobe watokufariri, you know. So imagine kuti dai ini ndisina thick skin it would draw me back because one day tanga kutofila kurwadziwa or dejected kuti munhu ari kundishora zvandiri. Saka politics generally ndidi kunyeperai inoda a thick skin, but I would say kuti exposure inini yandakaita ndo yakandibetsera pakuti ndakati ndabva kumusha kwekwe handiti ndabva kumusha ndakabva ndaindounzidza pachinhwa yapo chinhwa ikoko ndakaita form 1 up to 4 from there ndakabva ndangowanawo ka scholarship mabhita aidya hedu bhita idi ndawana scholarship ndaenda kuWatershed College kumarondero. Saka Watershed manje chikoro chacho kuti chona notora vet throughout the whole day kuna varungu kana kuna varungu kuti it's an environment yekuti environment for the affluent. Saka to a certain extent yakandibooster self esteem zvisingaiti because now chirungu ndozoti togona kutaura chirungu kubva makuseni kusvika rivire. Saka to a certain extent zvakabooster confidence plus futi environment iyo it was more like a safe environment because munhu wese ikoko vane experience yekudhila nemarungu handiti. So to a certain extent hazvinetsi kuti vadhile nemunhu ane skin yakaita seyangu. Saka ndo zvimwe zvakandibooster plus ndakaita leadership program neStar Leadership Academy randa higher life. Kwandakatrainwa chikoko cha 102. Saka pandakazosvika kuUZ mukoma ndakuti ndauda kuita president. To me ndaitoziva kuti obviously ndichasangana nema-opponents. Uchasangana nomumwe andongokuvenga kuti my ideas avari kusapota ari different from my ideas handinoda. But asi ndakakwanisa kudevelopa thick skin wokuti vakawanda havakwanisi kuita zvinhu izvozvo nekuda kwediscrimination yavanenge vakura vachisangana nayo. Yeah, makaipa big up. Thank you, Kom. Big up. Then mungesa ndatomboenda kundiwedzere futi pane zvatataura zvazvo kuti muindustry manje inini hangu this one is an experience of my brother because I also have a brother ane albinism. Yeah. I have a brother ane albinism. He is now a very successful man and he runs his own pharmacies now. Saka ivo vachitaura vaiti pakutanga vapedza degree handiti vakunotsvaga basa. Vachitsvaga basa vanhu vaingo mumaindustries umu mavainotsvaga basa mumapharmacies mamwe vanhu vaingooneka kutyira kuti ane albinism angazorigone basa uyu ane albinism angazorigone basa even though nyange uri qualified enough kudarika munhu wese aripo. Vanhu vanonga vachingoti vakaona condition vofungidzira kuti pamwe unoona kutadza kuti kuperforma to their
expectations. So I remember you were sharing with me vachiti vakasangana that challenge yekuti vanhu vanogara vatokutarisira kure, not knowing very well kuti you are equally capable. Saka the other reason why ndakaenda for politics it also to show you kuti no, we can do these things. Toona kutochimhanya zvekutodaro. Right. Aiwa. Amen, shando chine mubvunzo but nangokudzokera mashini mangotara kuti muno pada kudzokera bijana panyaya dzema relationship. Mangotara kuti inini ndoda hangu manemeleli njijijandika but aufa zvimoko zvikubatike aufa zvakamira sei struggle bozi inini I remember ndakamboita gore ne 8 months makabusha baba ndichitry kusofta zvimoko mwana anozvarwa waitorambwa here pagore ne ndaitorambwa wangoita sei wangoita sei no ipapo zvasangana kuti vanhu vachofunira kubroka zvakatiwandira matenza plus kusadawo level rako vakomana they are too ambitious vanoda kutenyedza vasingasvikire vakomana. Saka inini ndakaita shandi struggle is real asina ndisindega nemafesi angu 3 ndona kwatara namazita anoziziya ane mpedza unga inzi Elvis Musa anoziziya nyaya achipisa nemumwombesa unga anonzi Kuda Chako na Nene. Ini ndakaita gore 8 months mumvesi wedu angaita 8 months umwe wacho akaita 2 years tichishaya varume vatoti varume vakomana vane kapfungwa kekuti ndomushinga dzimwe nguva achingotanhadza unoona dzinoenderana newemusvikira dzacho ndedzipi iwe unodziziva ipapo kwakudhara zvavo nosakona ndine hasha but mona njimu kumasparks iwe amuri kutaura yayo yekuti tanhadza unosvikira handiti logically zvinomeka sense handiti, but do you know kuti sometimes for a person with albinism kutanhadza unosvikira it can also means kuti I remember we had a discussion in one of our groups atinawo yevanhu vanechi vane albinism kuti vamwe vakawanda vedu vane albinism mafesi handiti ndosingoguma ndaakutsvaga vane albinism. To me, to a certain extent, ndedzandinosvikira because nechiti tese unondinzwisisa so zvambotaura but ikoko struggle ikwiri yekutorambo ikoko iriko handimufesi wangu andoziva handimufesi wangu you know what unoza wati chika inini ameno kuti ndini ndakamboita that phase yekuti kuti ungoonekwa ndichifamba nemunhu ane albinism especially akaita mukomana I would feel awkward wesi tikati tasangana maybe mukombi or what I would feel awkward so kafezi ikako kakariko neke kutoti kunotori nevanhu vane albinism vanotopisa vanototi I don't settle for this not to mention names he's one of them saka vanotoramba mimi guys mfano ungotaura chirungu imi really shona ainasokufite iso aisi discrimination here yakuitwa no problem with that. What are you saying? No guys, like I see, but from the look of things guys explain the time is okay pane 20:06 ane albinism so ndakaenda kuvideo shoot naye and tichitaura aitaura chirungu like throughout they feel like ndine murungu paside kwakuririni koko like last year should be I know the girl you know mazita unozati antaura chirungu unofila nge ndikutaura ndine murungu shona haikufitei but she's from Bulawayo so she struggles nishona yeah well the thing is zvanambotaura zvezvekuti tikuti uchiona munhu vanhu vajaira varungu in general vanhu vajaira varungu ende varungu vanhu vanooneka kuisa varungu as a superior race inango personally gadzira vidori zvewaiti handizvifariri zvinhu izvozvo I don't like it. Varungu havasi a superior race to us in any way. Tisinongozvientertaina zvinhu izvozvo saka unozoti it's in us unfortunately kuti colonialism yakanga isingori nyaya yekutorwa minda chete. It was also nyaya of the mind. Yeah. Right? So you see kuti to a certain extent nekangoona kunge varungu vanodi vakaipa
saka nyange ininiwo futika handidi kunyeperai ndainamatira kuti Mwari ndofanira kugona kutaura chirungu nekuti ndaingofila kuti kana ndaakugona kutaura chirungu right ndakunzwisisa kuti bhale zvinorevei handozotova zvinhu vakawanda vanozazvinzwisisa bhale zvinorevei my crib my quantity all those things ndakwanisa kutaura that kind of a terminology language ndinenge ndaetechi at a high level I thought kuti it would set me apart and above saka ingori nyaya yekungoisa kuti chinoona savarungu nyaya yendainzwa yamukutaura pane nyaya yamukutiza inyaya ndazovaidaonyasoita ndati zvikufambisa because struggle is real kwese yatombonzwa kwauri regai nyatsotaura inini wakomana kutaura chokwadi with you mukomaka ndingangoti nganimboti kuma high school kuma form 1 up to 4 ko masports aipisa zvisingaiti aipisa istage yekutanga yakatanga iri yekutoti ndaitokwata mabhebha acho so you would know kuti shandi ari kunakirwa neni here ochi hasadi kunyepa ndo changa chiri chekutangisisa because ndaikuti kwata kuti obviously achandiudza zvezvandainzwa ndichiri kuprimary achandiudza kuti I don't date a person ane albinism then tichizofamba ndatakuconsiderawo kuti mona mwana wayo pamwe asi level rangu ndichiri kure asi as we speak now handi kunyeperai the same way yekuti mota inopa level kumufesi koma muziya imi kuti pamwe pacho kana ndine mota I don't even need kuti bhebhi ndikunakirwa newe sometimes jese mota yangoti kangokupa raidi chichipapa then hatakutotaura nyaya unongochitonzwisa nyaya dzacho saka I can say kuti to a certain extent with now having my leadership positions munowana munhu wamwe munhu achiti bhari mupesi rinokwira as paanenge achikura simply because uri kuita value yoramba ichikwira so dzanyaya dzemari neclass saka ina can say kuti izvozvizvi izvozvi nyaya dzemabhebhi handidi kunyeperai mukoma hadzichanyanyi kundinetsa semanetsera adzaita kare vaipisa izvozvi ndiri single saka mabhebha ari kukunetsa zvamabhebha azvichandinetse plus SRC mukoma handidi kunyeperai SRC pauz yakaiswa at level riri high mabhebhi ane kangu kakuda kungodheta munhu anopisa so munhu anozikanwa nevanhu udongonzanza ndini ndiri kumhanya nani nemufesu napresident kumhanya VP ndiri kumhanya naMr Albinism that kind of kanhingikiri ikako mabhebhi anodi anongokada well true love haindemwe hayo nyaya ichazodi aizotaura nerimwe remazuva but generally kungowana mabhebhi it's easier when you get maposts ndo chandingataura so mabhebhi anongoda mari mabhebhi anoda mbiri mabhebhi anoda munhu akuti hamunyadzise tizvo kashandi yese unoda chi isi interview yangu inoiti vanototi hanzi you learn to love a man ndodzidzira kukuda kana uchinitreata bo vakadzi like isusu vakadzi hatina mafeelings anenge enyu varume munoita love at first sight isu hatina izvozvo I learn to love you the more yauri kuunza zvimagifts sparks exactly samuti ningirikini akazotolena to love that's true vakadzi unoona mukadzi angu ndororwa nedhara asingatonakirwe nari ororwa naye for mari wotozona kuti nenguva atomurudo anenge akutopinda mufilling station vanhu vakatanga kudhisa madhara vanhu vakarorwa nemadhara so we learn to love people saka zvinzwisisei ndokuronge singatokuda izvezvi but ndozotokuda after 5 months chindaisachisiya ichi saka pavanotsi vasikana wahombe patown my brother vanotsi saka ini mukomani I think ndichangoendera umwe mwana wandiri kuda handiti then kana yangu asingandidi anozongwauchingotozodzidzirachandakaona kuti chotika palove ndechekudayo munhu ukamuti I love you ingori word atoshandisa but kazhinji kacho love chechenenge seti yatombopo mangori mashoko atoshandisa kuapproach so munhu akakuti I love you too munhu angodecide kuti mumbodhete mumbotrya munhu angodecide kuti ngatimbozvira zvinoita sei zvinofamba sei
ndosvika kuchiona kuti magangsters kana magevha akaita kana Sparks hey interview yaisi yangu munozviziva kuti maakure maende dzokai machite nguva ndikuti kuona kuti magevha akaita kana Sparks habelieve kuti munhu handide okay waiziva ndobelieve kuti maybe wangodecida kuramba ngondipa mukana kuti date you understand skill yacho but ukatondipa wamboti iwe sha ndakamboita shamwari yanga ingonzi ndakashata vaita friend yangu ingari friend yoti ndakazopesei ndakutoona kunaka kwake mukuru ndangoti but amana munozonyanyawo kuti akashata wakumdefenda inini musati maenda kure mukoma anomba pane imwe trip yatakamboenda anchataura hangu nzvimbo this other guy akataura kuti una chii vanhu vese vamunoti vakashataka it's relative to vanhu vanenge vari around them sekuti izvo zvinganimboti moisa tokuisai mukoma nemabhebhi ese amunoti uyu I'll never date uyu never date I'll never date avari 10 do you know kuti mukagara tikati mandi muri ikoko panozokuita 1 vamunoti but uyu ari nani zvake uyu ari nani uyu it's okay ingori guma chete but ari bo uyu zvatinotopindirana zvokuti tikatokubvunzaika munenge chiti guys ka character yake manga unotanga watotudza wakambodana here nehure cheche nezozvikana nezoti mwana wehure unozopedzisira kuti but boys apa munozomunyanya kumunyepera kuziya so guys I think this is one of my best episodes pansenzati I mean muchine zvimwe zvamungade kuudza here muri Zimbabwe zvatingade kudiscussa I think ini makwesheni anga ndinawo ndapera meno co-host wangu Tete Shandi wapera maybe ini handipewe nezvekutaura munongoziya I think ndingori just a message to I know kuti this podcast inoonekwa nevanhu vakadi vakawanda I would want to say to people, my message yangu jama categorize into different people. To people with albinism, I think from all the conversations that we were having, right, it only shows that eventually most of these things they revolve around your confidence. Yeah, sure. Self-esteem yako yakamira say, just be confident as you who you are. Just be proud of yourself. Go for what you want. Sky ngasatombovaye limit. Let the sky be a starting point. Kana uchi ani maona patone rimwe atori nemalevel kana kudenga kunonzi kune maheavens. I understand. So go for what you want. Don't allow any person to tell you what to do or kukudza kuti you cannot achieve this. Because chokwadi chiripo will always have people who do not believe in you. And just wakati the poor will always have, right? Saka kune munhu achangoramba asingakubelieve, but if you decide to internalize and listen to that, you might not achieve what you really want to achieve. So that's the first message. Then secondly, to everyone in Zimbabwe or even Africa and beyond, let us try by all means to create a conducive environment for everyone. Munhu wese and the African saying it takes a community to raise a child. Let us all try by all means to create a conducive environment. Conducive environment for a person with albinism. Inoguna kuva kuita make sure that they are feeling wanted. You are making sure that they are loved. Because I'm where I am today because my parents can't show love. Even the word payaindi discriminate. But ndichidzoka kumba, my mom would say I love you. Ndabva kuchikoro mazauta auya. My mom would anonduraira jongwe mwanangu wagona. All those things. Those ones I can't build that to be where I am today. So say my parents again, let's try by all means to love our kids and albinism. Oh, dear God, iri cruel. Oh, dear Kaoma. As let's love our kids. Saka do imwenye message ya now. Then overally, my sunscreen lotion is really a difficult issue when I think about it. So they are very expensive. So we are continuing to do a campaign at one sunscreen, one life saved campaign. Where at Patinoti Munwesa and Kwanisa bring a bottle of sunscreen lotion.
we are bottles of sunscreen lotion so that we give to our people, because a lot of our people are us employed. A lot of people, they are not empowered. They cannot afford to fork out $30-$35 every month. So we are also trying to bridge that gap. Issues with our own funds, but they cannot be enough. 10,000 is a big number. Because what 10 by 30, you realize kuti hiyo inotongoda say week neochete kuti vadi wakwanisa kuchipa ini. So we are also calling to corporates, business people, my well wishers, one who are into charity, to also chip in and look into nyaya yema sunscreen lotion. With that, ni vamwe vanhu vanongodawo kushanda nesu chitori chikumbiro tingotsvaga kushanda nesu vamwe tinokwanisa kungoadvertisewo vanotuma ngozvinza kuti tine zvimafanizvo tinazvo zvotogona kutozvisa paadvert zvikatobuda. So it also helps in raising awareness. Nyangwe pasina kana mari, we are willing to cooperate nema-corporates as to raise awareness on albinism. Thank you. Okay. Right. Alright, ko nai chimoko. Anything chamgade kutaura patasofara edu this podcast. Ina nguda ungoti, I think the community inofana kubvisa kamwe ka standard kainongotisa, so like ukaonekwa uchitonwa sonzi anizonwa doro. And you know, izvo zvazvobva zvaita, right? They'll say vani vava vane muskanzwa vanotonwa doro. Andina kufanana neumwe munhu here. Like, so tine kamwe ka standard katakaisirwa kuti tiri vanhu vari perfect, vanhu vanonamata, not kuti ndikuti kunamata kwakashata, tiri vanhu vari perfect, vanhu vasingatadze, vanhu vanoziva Mwari, zvekutoti ukatoonekwa kana kuti utori nemukomana wako utonzi vanitori nemuskanzwa, guys, that should stop. Tintongovawo vanhu, just like everyone else, we have desires, we have zvatofarira kuita. So like vanhu vakatoona chita izvozvo, they should not judge us or kutozoona munhu wese ane albinism semunhu akafanana neni. Takatosiyana. Yeah, that's all. In closing, vese vanhu vane albinism hatina ukama. Siyanai nezvekuti ukanisangana neutanzi unomuziva here John wekubudiriro kana tatendo hatina ukama. Zveshiwa hatina ukama. Atisa hatina ukama. Bozi zvakazvakadzi unoziva vanhu 10,000 asi mafanizi. Asi nomuziva here. Not kuti ndakatobatikana hangu ka, but my roommate came. First time yakatanga kundiona ndichotaura naye zvikanzi unoziva Jennifer. Luckily hangu I knew her, but handina hangu kubatikana, but it's like ndo zvinotongoitwa ukatongosangana watonzi saka uyu unomuziva here. Zvinhu zvinoita se zvinhu zvinowanika. Shandi, une anything chekutaura here before we close? No. Hauna. Alright, ini chandida kutaura ndechekudayo. I think ndiche kune vanhu vanoona Uncensored podcast, vane maonero avo nemafungiro avo anoita about us. Vanofunga kuti maybe because tine maepisode about 3 atakadaidza vanhu vanenge vachiita zvekutengesa mwiri. Mumwe aitengesa mwiri kumavenue, mumwe aitengesa anoita zvekuita massage, then also offer happy ending, then the other one anotengesa online, you know. Saka pataita zvese izvo vanofunga kuti maybe we are here kuti ngoite zvemahure, but Uncensored podcast haisi izvozvo chete. Tinoda kuda kunzwisisa zvinhu zvatofungidza kuti maybe hazvitaurwe, kutaura zvinhu zviri unfiltered. Ndofunga maona convert achitaura panapa taida kuti hatina vatoti hazvitaurwe zvisingazvitaura. Nditone shume kuzombohosta even mawindi, madriver anototi confuse kuti yemwe anongo achita vabereki boy here toda kunzwisa Manesi. Manesi Vanessa ane rafu. Mapassport. Kuzvitupa. Matinyanyira. Saka tingori papangotaura zvinhu zvatofungidza kuti maybe asi vanhu vakangwara zvavo vachidzidza. So guys, thanks for coming. Mwari vakuitire zvakanaka. Munondimhoresera tafadzo nomudzoti hamba ndingasaite iyoyo. Mukoma, we just want to say thank you so much for availing this opportunity to us. More opportunities kuti
vanhu vakawanda sezotambotaura vanhu vakawanda vanenge vasingatonzwisisi, Exactly. but you have given us a platform to preach the gospel irore kuti albinism chii. And I'm sure kuti a lot of people from this podcast they now understand kuti albinism chii uye zvinofamba sei, tichitocreata environment inoita kuti munhu wese ave chi ararame zvakanaka. Saka tinokutendai neopportunity iyoyi. Chazokudaidzai kuti takumboita zvekubasa manje. Takuita zvekubata tada kunzosati mune actor sei, munofamba sei, chinoitika. Ndara, I know, I wish you the best kupolitics. I know kuti kwakusi kwemafanisi. Akusi kwemafanisi. And I pray kuti muve that boldness yekuti kana mchinge makuataka ikoko anofanira kuzati mahwana. Yeah, thank you so much. Mfana wangu waitabo wakaipa Jaden. Awanonzi Akilemewa baba. Jaden. Makamera adzima. Hana. Hana. Claima mwana ndozvatoda isusu atidunyarwa nesu. Okay. Hello. Mbozoti my Jaden wakomana ndandotoone mahofisari hai. No, Easter pa movie. Oh, ana movie anoita. Aiwa. kana riri My kuita. Jaden. Saka aiwa anoita continue aiwa. Usi romantic. Aiwa ndandakutoti umwe munaita romantic. No pansensati. No, she's my sister. She's my sister. Oh. Kupera kwe-podcast. She's my sister. Istabva kwesoko chinzuri husband. No, she's my sister. Kana ari sister, saka it's okay. So, Mre Zimbabwe, thanks. Tsano, thanks for coming. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. With that, we are out.